Kochaitika seizvozvo takazogara pasi isusu macheya pakamba kari papaka kanzi ngatichimboonesa asi nyaya iripo itodawo vakuru vanotungamirira chikoro nematicha necheya wechikoro ndobva tazama kuti tidaidze headmaster anga asipo ane anga akamirira asi deputy wacho haana kuda kuuya kwakazouya senior teacher ndiye akazouya aiti ndindakamiririra saka takazama kuvabvunza apa tichiti watitsananguriro kuti chitiko ichiri kufamba sei nezvataiwabvunza waita sewari kungotsenga mumukana hazvina kunyatsokutijekera zvakanaka zvokuti wakangoine hasha takatozongobatana ipapapo kuti hatingatange kurwisa munhu ari chinyiba ari one tanyatsonzwa information yacho kuti iri kufamba sei saka wakazotiudzwa nzaiwa nonyenyu tainzwa chidzokerai ndobva vidhiko cheyati toita sei kanzi aiwa fonera head tinzwe kuti ari kusvika nguva inoti anga ari kwarusapi saka head afonerwa akati achindimirirai vanhu vakawana 8 hakuna akanzwa nzara takasvika 4:30 tiri panapa takamirira head kuti auye kuti tise musoro pamwe chete kuti tigadzirise chiro ichi tione kuti chinopera sei head azouya akangosvikaopinda ubva anopinda nemota yakaibva anopaka mota ndiye zii ari kuofisi aibhilieve wake nemamwe maticha but isusu zvakatibata nekuti taiti sekunonoka kwakanga aita angadai akatanga apologize kuti I know wabereki ndazvinzwa patafonera chiti tisangane ndanonoka chirega inimbotanga ndoonawo mamwe maticha ndozoti ndouya kwakabva kwangoti zii kwakachizotumwa munhu dzai wakachiitai kuti wachiuya tichitaura pakaita nguva yakati rebe kusvikira wabereki wangu tonoti ngatichisimuke tiendemo wabereki tese takasumuka kwaunotidzvarira wazoona tapinda mumaya mudomo wakachizobuda manje kuchiuya kutambirana nesu kuti aiwa tine zvatatiri kubhilifana kuna hedhi kuti azotaura iye zvedu takazogutsikanawo kuti zvedu zvaataura iye senior teacher uyu zviridi zvaakatya kutaura panani panese achiti zvitaurwe nahedhi hedhi akataura akati aiwa nyaya yese ndapiwa kunzi wana pavanga vachidzingirira vakasvika pana deputy akatomborohwa nezvibhakera chibhakera icho chipiri ndo chaakazovhara akauya akanamatira umwe wacho so achiti satani bva kudididi mwana webva aita sezvatipengeni achibva atoita zvakanaka ipapapo Miriro yekuti pakwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo kwarai tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tatika tidzoke neupdate pachidamunyu primary school apo paidonha vana vechikoro zvinova ndizvo zvakazoita kuti vatidane tikagoenda nana sekuru ipapo kunobatsira. Tingati dambudziko repachidamunyu harisati rapera, asi chiri kuita kuti dambudziko iri risapere tinoona isusu sevedrumas media tinoona iri riri dambudziko revabereki vasina kubatana kuti vaite chinhu chimwe chete. Chandingade kukuzivisai ndechekuti pakaenda vanasekuru paya vakabatsira vakagoti chitipaiwo kamari yebasa rataita zvikanzi aiwa tanzwa nekudyirwa mari nanasekuru, naizvozvo hazviite kuti tikupei mari, toda kuti since mati vana vachidzoka kuchikoro kutanga Monday, tikatiwo Monday, Tuesday pasina adonha, paWednesday apa tinenge tichikupai mari yenyu. Ndizvo zvakaitikawo Monday vana vakaenda kuchikoro, hapana zvakaitika. Tuesday hapana zvakaitika. PaWednesday tikatiko vanasekuru vakuti vakudakatwe kwavo
kansela ndokubva ataura kuti aiwa deputy headmaster anga achikonzera, atiri kufungidzira kuti ndiye anga achikonzera dambudziko iroro anga asipo, asi pamusi wechitatu anenge adzoka toona kuti dambudziko irori rapera here. Naizvozvo Wednesday yacho akanga avapo hapana. Kusvika weekend yakwana hapana chakaitika pachikoro. Tatanga rimwe svondo zvakare, vanasekuru ndokubva vafona vakati naimi hamuchada nemari yedu here vanhu vepachidamunyu. Zvikanzi aiwa taakuita meeting taakudai. Vakaita about 3 days vachingobvunza mari dzavo. Sekuru mukanya vakati aiwa izvo hazvindinetse, naizvozvo muchanditsvaga henyu kana nguva yekunditsvaga yakwana. Takataurawo zvakare nakansela ndichivati kansela, mashoko akutaurwa nanasekuru aya munoaonawo sei? Kansela akati aiwa zviri kugadziriswa vane shamba, don't worry tiri kuzvigadzirisa. Svondo rimwe hapana achapiwa vanasekuru. Zvamira zvakadaro. Naizvozvo pari zvino dambudziko riya ratanga zvakare, asi risati ratanga hanzi izvoni ndiri kutaura mashoko according nemafonerwo atakaitwa nakansela. Kansela vari kuti izvoni pakaitwa masports pachikoro, pane kwaida kuenda vana vechikoro kunoita masports. Ndokubva mari dzabviswa dzekuenda kumasports. Vabereki vakachizobvunza manje kuchikoro kuti koimi sechikoro sei muri kukwanisa kuwana mari yekuenda kumasports, asi patiri kuti ngatibatsiranei tibhadhare vanasekuru hamusi kubhadhara. Naizvozvo zvakaita kuti vashungurudzane vanetsane zvakare. Dambudziko iroro harina kupera, rikunetsana kwavo nematicha nevabereki. Iye zvine izvi zviri kunzi headmaster akuti akaenda muklasi ari kuti ndiri kuona nyoka yewhite. Uyezve headmaster uyu ari kunzi akambonetsana nadeputy headmaster. Deputy headmaster akamutaurira kuti iwewe pachikoro panapa usi kuzopagara. Saka zvaakuchinetsa vabereki pari zvino ndezvekuti ko nyoka yakuonekwa naheadmaster yana sekuru here varuda mari, kana kuti ndiyo satanism ichiri kuendera mberi, kana kuti ndo bheji ravakaitaka na deputy headmaster. Naizvozvo kutaura kwatiri kuita kuno, chikoro chatovhara, vana havachisiri kuenda kuchikoro. Zvaakuchinetsa manje ndezvekuti vochidzokera here kunana sekuru vakambomisa dambudziko irori, kana kuti vochitsvaga dzimwe n'anga. Naizvozvo tichange tichikuzivisai isusu seDrumas Media kuti zviri kumboenda nekupi, asi iyambiro yangu kune vakasiyana siyana kuti kazhinji kacho n'anga kana yakuitira basa ipetwe kwayo. Kana dambudziko razoendera mberi kamozoti konai sekuru takakupai 1 ko chichiri kuitika, manje mobva mati 000 kuvapa mari yekufambisa. Sekuru mukanya pandakavanzwa vachitaura vaiti kana maid 1 anobhadharwa. Manje muri kuti taswerera tichiita basa irori pasina kana chatiri kutorawo, pasinawo kana chatiri kunosvika tichiti kumhuri dzedu dzatinochengeta kumba tambirai nepapa. Ndizvo here? Apa accommodation vachibhadhara, chikafu vachizvitsvagira. Vakati aiwa kurapa haisi mhosva, kurapa kakubatsira kuti zvinhu zvinge zvichifambirana, zvichifambira vabereki, zvichifambira vana vechikoro, uyezve zvichifambirawo isusu vanasekuru. Saka mhuri yeZimbabwe ndo mashoko andingade kukuzivisai pari zvino kuti aiwa pachidamunyu yava haram skaram helter skelter, zvino hazvina kumira zvakanaka. Uyezve tiri kutambira mashoko ekuti pane zvimwe zvikorowo zvinokwana kuita 3. Chikoro chimwe chakabatana nechidamunyu chiri panext pacho chiri kunzi zvaita vana vepachidamunyu ndo zvaakuitikawo zvakare kwavari. Uyezve tinonzwa kuti kune chimwewo chikoro zvakare, asi chiri kwaRusape ikoko chiri kuitawo zvimwe chetezvo. Dambudziko rekudonha kwevana riri kuendera mberi. Saka mubvunzo unenge wawo kuti satanism kana yenge ichikonzereswa naticha ivavava, saka zvaakureva here kuti vamwe vavo vapindira, kana kuti zvorevei?
tinonzwa kuti pari zvino veministry of education vakatodanwa kuti vange vachiuya. Tichange tichingoudzaiwo kuti zvanzi kudini. Munoziva kane kudhura kwakuita mafuta mazuva ano kuti tirambe tichimhanya up and down, zvinhu zvakatotiomera. Asi chido chekuti tinge tichikupai nhau semamiriro adzakaita tinenge tinacho chido ichocho. Asi nemamiriro azvakaita pari zvino, aiwa hatisi kukwanisa, tinenge takutoraya nezvatinenge tichitumirwa. Ndakaudza kansela kuti kansela, tiudzei mamiro akaita zvinhu pachikoro, tiudze nyika yese. Vakati manje tiri kukutumirai. Vakabva vatiwo kuda vakutyawo kuatakwa nemasatanisi acho, kana kuti ipapo hatichaziva. Ishuwiro yedu isusu seDrumas Media kuti vana vechikoro vange vachiendera mberi nedzidzo pasina kukanganisika kuri kuitika ikoko. Naizvozvoka kana vachida tichavapo vamwe vanasekuru, asi hakuna vamwe vanasekuru vangade kuenda vachinzwa kuti vekutanga vakashandira mahara. Naizvozvo isusu veDrumas Media panenge pakadaro tinobva taona pachitiomera. Naizvozvo tichazenge tichingokuudzaika kuti aiwa zviri kufamba sei, meeting yaitwa neMinistry of Education iri kufamba sei. Asi chandingade kukuzivisai chakaita kuti vabereki vasange vachiwirana nanasekuru ndechekuti vaida kuti vanasekuru vasvoti iwe newe ndimi muri kukonzeresa izvozvo. Sekuruwo vakati aiwaka izvozvo hatikwanisi kuzviita zvokuti tiswere tiri kumatare edzimhosva tichitaura zvakawanda. Kwete, isusu chatinoda chete kupedza dambudziko riri kuitika pachikoro. Izvozvo hazvina kufadza vabereki, nekuti vabereki munotondera kapaipai takambokupai nhau yekuti vakatombokandana zvibhakera nevarayiridzi. Naizvozvo vanga vachiona kuti magadzirirwo aitwa nyaya iyi nanasekuru haana chekuita nekupinpoinda munhu ari kukonzeresa izvozvo, nekuti ivo kunyange zvazvo vakange vavimbisa vanasekuru kuti aiwa toda kungomuziva, hapana zvatinoita kwaari. Asi vanasekuru vakaona kuti hasha dzakanga dziri muvabereki dzakange dzakawandisa. Naizvozvo kuzopinpoinda kwaikonzera kuti pave nekutemana nematemo chaiko. Vanasekuru havana kudoma mazita, asi vakati tiri kuzopedza dambudziko riri kuitika pachikoro. Dambudziko rakange rapera, asi vabereki havana kuda kubhadhira vanasekuru nekuda kwekuti ivo the head scores to settle. Vaida kuti vapedzerane nematicha vachivaudza kuti imimi zvatakambokuudzai kuti muri kuroya kuti muri kukonzeresa satanism, ndo zvataurwa nanasekuru, saka takubatai, rovai pasi. Vanasekuru vakazviziva kuti ndo zvinangwa zvine vabereki. Naizvozvo vanasekuru vakati aiwaka imimi chamuri kuda ndechekuti vana venyu vange vachienda kuchikoro. Taakumisa dambudziko iroro. Hongu dambudziko rakamira for 2 weeks, asi ratanga zvakare mushure mekunge vanasekuruwo varamwa vakati aiwa kana isusu mati tashandira mahara, chimboitai tione. Naizvozvo ndo mamiriro akaita zvinhu paChidamunyu Primary School kwaRusape. Tichazenge tichikuzivisai sekutaura kwandaita kuti zvinenge zvichimira sei. Naizvozvo vabereki havasi kuda kupa vanasekuru mari, nekuda kuti vanasekuru havana kutaura kuti nhengi nanhengi ndimi muri kukonzeresa izvozvo. Vanasekuru vakati aiwa muchatitsvaga kana maakuda kutipa mari yedu. Saka hatichazive kuti matambudziko akuitika aya ndivanasekuru here varida kutsvagiwa, kana kuti wesatanism uya atorawo advantage yekuti zvinhu zvinge zvichiita mamiriro azvaita. Zvakaoma muZimbabwe. Rango zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kwanhasi regai timbomirira pano chinenge chichizotora nzvimbo tinenge tichikuzivisai. Lisali.